Hey, pasi pakurema. Asi toda kutenda Mwari kuti kune vachiri kushumira evangeri yechokwadi, but this world is not easy these days. This is Prophet T. Arambewe from Glenwood Park, Harare. Toda kutenda Mwari nenyasha dzaari kutipa. Asi zvimwe zvandakuona in the body of Christ, ndinotendawo kuti kune vamwe vanonzwa Mwari kundipfuura, but I believe ndine dzimwe nyasha dzandakapiwa naMwari dzekuti I can say things and zvinhu zvandataura zvinoitika. Ndanga ndichiona kune ungano iri kuda kuunganidzirwa vanhu vakawanda pana Apostle Chiwenga and Evangelist Marufu. Ndakatarisa ndakati hama dzangu, kunogarirwa kunzi kuda kuitwa debate yekunzi saka sabati iriko here, weather iko, vanhu vogarira izvozvo. Ndobva ndadzidza manje. Ndine hama yangu yaindiudza kuti unoziva kuti kune vamwe vanhu vakungoitira zvinhu zvekuda kudraw attention yevanhu. On that one I discover kuti hapasina kutsvagwa kunzi ari correct ndiani. All of them hakuna ari correct. Tiri kutsvaga attention yevanhu. Ndiani asiri kuzviziva kuti Jesu akasangana nemukadzi patsime akati nguva yatasvika yakutsvagwa vanonamata mumweya nemuchokwadi. Munoziva ndainzwisa imwe nyaya. Ndakataura kuti saka kunomwe achati Sabbath iriko. Saka kunoku kana iri Saturday yedu kana iriko nhasi kunokuzoreva kuti kuAmerica ndo Saturday. Munoziva kuti pamwe pacho dai Mwari vatibatsira sevafundisi. Kudzidza takadzidza but zvinombodiwa kumbowedzerawo fundo pamwe pacho. Tirege kungoita nguva tichikriticizana, but pamwe pacho pachimbodawo general knowledge. Ndiri kuti chiko panapo. Ndine nyaya ndiri kunzwisisa pasizeni yatiri inoi. Kune vamwe vanhu vakuzviordena vega. Asi chokwadi ndechekuti zvimwe zvinhu zvatiri kuunganidzira vanhu hazvisina musoro. Kana tasisina vekukriticiza, especially vana Apostle Chiwenga, kana vasisina vekukriticiza, ngavasatsvage kuti izvozvo ari kutrenda ndiani voda kubatana naye. Ngatiparidze evangeri inotaura zvekutendeuka kwevanhu. With that we can be blessed. We thank God so much. Amen.